mangwanani akanaka kana kuti nditi makadii mhuri yeZimbabwe, ndichiti makadii kumafans orchestra mberi kwazvo. Ndikuya pano maererano nenyaya yaswera kutenderera pasocial media ku orchestra mberi kwazvo. Ndauya pano kwete nekuda kurangira kuti ndinoziva kana kuti ndakangwara ayi, asi ndikuda ndigadzirise zvidiki diki zvingava zvakanganisika kune avo vanofarira kuparadzana kwevamwe, kune avo vanofarira kuti zvinhu zviputsike. Hongu, ndoda kuti sorry kuvatsigiri veorchestra mberi kwazvo. Ndichida kuti futi sorry kune vandoshandidzana navo basa. Ndichizoti sorry zve kune mamaneja. Ndisingakangami baba. Ndakakanganisa basa. Sorry iyi ndikuisa pakuti regero ndikuda nekuti kususpendwa kwandakaita vamwe vari kupaona nepasiripo. Ndakasuspendwa nokuti ndakakanganisa basa, ende basa ndakakanganisa shuwa. Nekuti pa 2 hours dzananga ndisipo, vanhu vanoziva kuti orchestra mberi kwazvo kwa baba Sheru kuna majusi kunani voona iwo haupo. Instead music, vanhu vanaidza music, vanhu vachatanga kuvhunza baba Sheru majusi ari kupa majusi ari kupa, zvinova zvino zvinhu zvisizvo. Ini ndini ndofanira kuvhunzwa kuti baba vari kupi. Ende baba kana vakutonga mhosva havabvunzwe, havaudzirwe kunzi rovai mwana, kana kuti baba vanogona kutorovera mwana mhosva musingafungire vanomurovera. Yezai kupwanya zai, baba angona ngoti tadza kutorova mwana aba 150 mumba, asi womurovera zai, baba anotonga matongero avo. Saka inini ndinotambira mhosva yandakapuwa, ndakakanganisa, ndakaregerera vamwe vangu, ndakakanganisira mafans eorchestra mberi kwazvo, nekuti munguva iyoyo pairidzwa masongo yese ndisipo vanga vane chishuwo. Pane anenge atojera kuona kuti no, kwa baba kune mwana wanonzi Ningi Macheso, wosvika iwo hauko. Ndakupa baba mutoro wekuti vapindure vanhu. So ndinokumbira regerero, ndichiti aiwa mundiregererawo, ndiri mwana ndinokanganisa, tinotoda dzororedzo. Asi pandiri hapana bad blood nababa Sheru, pandiri hapana bad blood nemamanagers. Zvese zvekutaura kunzi ndine kwandichaenda izvi handizvizivi. Munhu anogona kugadzira posta ari kuUK akatondisa akaita zvanoita. Handina vhidhiyo randakaposta ndine zvandikutaura. Vanhu vari kuda kushandisa advantage nezvaitika zvakanganisika. So ndinovimba kuti zvichagadzisika pasina nguva. Ndikatonzi izvezvi ndikafonerwa naTeach Makamadze kana nabosi like kuti uya kubasa, aiwa munondona nditoriko. Ndakangomirira kuti ini ndiri kuzviziva ndiri papunishment, saka ndakangomirira kunzi aiwa mhosva yako zvazokwana. So ndinotenda nenguva yenyu yamandipe kunditeerera, ndichivimba kuti zvichafamba zvakanaka. Ndatenda baba.